mbuya ndamuka. Nhasi wakangosuwa. Ndunza nzara mbuya. Ah, zvino unodya ikoko kusina unai gore rino ikoko. Todiko? Ndunza nzara. Ndokupeiko? Tarisa one kunze kwacho. Apa mufiriji hamuna. Ah. Ah. Amen. Ah, rega ndione. Foni pana ari kuringa pamwe tingangotumirwa mari yechikafu. Yesu. Hello. Hello. Ah, makadii mhofu? Eh, ndiri nani mama makadii? Ah, ende mwana wangu wangu warova. Kwakanaka. Ah, kwakanaka mama. Ah, mahwani mama. Mahwani mama, mukadzi atiza kwakundisiira mwana kusvika imba iri empty. Ah. Wanga usina kurova mukadzi? Handina kumbomurova mama kana kana. Saka ini ndai ndichiti nditumire mwana ikoko uko ndiye ndiwane kuenda kubasa saka ndomutumira pabhazi. Oh, aiwa tumirako mwana uende kubasa. Aiwa, mwana ndochengeta. Ah, mune mandibatsira mama. Ii, mune mandibatsira. Because haa mwana nditori naye tiri tega kusvika imba iri empty. Mm. Mwanangu. Aiwa tumira mwana anosvika hama zvaro mama totadza kusvika paroad pamba chaipo. Usatya zvako anosvika musikana. Ah usatya ndiriko. Eh. Ah alright. Aiwa ndomumirira. Aiwa usatye mwanangu. Alright mama mune magona. Ichokwadi mama thanks very much. Aiwa hakuno bho. Hairi bho. Ah, good kana kuri right zvako. Ah, sure. Good mama. Ah, moswera zvakanaka mama. Ah, thanks very much. Ah, mune magona. Kuendeana na mutare naye. Ndisekuru wako babati. Saka ungaiti kudii? Ah, hanzi ambuya maiti ndovakatiza naimi. Wakaendepi? Eh, zvatondishamisa ini. Naimi wedu wee. Hanzi akambosiya mwana ari muyadzi saka ari kuuya mainini wako. Vari kuuya kunoko? Eh. Sadaro. Nhasi mira ah, mai manje vanenge vachisvika. Eh, ivo varoora vedu vanongotorwawo mazuva ma2k aya. Ah, kusiya mwana muyadzi kuenda nomwe murume. Ah, zviri kuitika mbuya. Handino. Uwe. Ah, zvakaoma chokwadi. Bamba bamba boy kan akelenda akelenda makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemi most time makandipa lifestyle ndichakunamata ise ndiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemi most time makandipa lifestyle. Munhu ari kunoka. Yazvo nditindo ha yes kari muzukuru wangu. Titambire kuenda usiri kufara. Kwakanaka here muzukuru? Tofara waya kumba kwete kwamamuri mutaundi mo tinovaudza hemvake kumusha havadi hemvake kumusha havadi ezvino o oh. Ende mabhazi amazuva ano. Ah. Gara pasi muzukuru wangu, yogara apa ndina ambuya vako chaivo. Aiwa, uya hako muzukuru wangu. Iwe sazoisa bhegi ratindo. Spare. Aiwa, tiripo makadiwo. Makadii mainini? Ah, inga wanga watokura nhai Tindo. Hey, mama rovereka kuHarare kuchokwadi. Eh, apo tingadii? Eh, saka kuri sei? Mira ndibonera foni. Ndibaboko. Ah, yes kani mwanangu. Ah, yo mama makadiko? Eh, ari sei mwana? Asvika ka? Eh, asvika kuma 12 kuno musikana uyu. Eh. Aiwa usatombotya hako ah, ndochengeta tarisaone uyu wandinayo uyu. Ah, usatombotya chikafu chete chibika chingo aiwa. Bozvo iwe shanda, shanda. Eh. Aiwa, alright. Aiwa, haa ndafara asvika. Waona kuti mabhazi amazuva ano haa kusvitsa vana chaiko. Aiwa, waita basa. Eh, chirega timubikire tutiyamwe. Alright. Eh, ndai ndichitotya kuti pamwe haana kusvika mama. Eh, haachikafu ndotenga don't worry. Aa, chikafu ndotenga kuno kwakaita zvimakore zvimakore mvura zvekuti ida kutonaya. E, mabhazi kungopa mari chete haa vanosvitsa. E, mubikire bhozi anga achitondinetsa kuti arikuda mari yemubhazi yekufamba achidya. Mune matogona mama. Ah, thanks very much. Aiwa ndafara muzukuru. Aiwa kuno kuti rungodaro. Zuva chete zuva. Nzara imi kutoita zvekudii kuna ikoko? Aiwa kana asi kana kana sisi wako ana tete wako ndovanga vachititumira zvina. Eh. Kuharare tanzwa nekutenga huku. Ah. Kuwanika zvinhu zvakutodhura saka iye hameno kuno kumusha kuti mukurarama sei. Gore rino zviri kwese nyika yese. Yese kana kwana muriwo kunochidyiwa uku kunei? Inga Ah. zvakaoma naiko. Zvakaoma hameno Mwari wacho. Ah, alright. Haa Mwari ndivo vanotoziva vanotichengeta tingagodii. Ah, alright. Rega ndinoti tikupe chiko chekuti udyire dyire. Mune kumba macho naye wasiya chiko mapoto pako. Ah, ndasiya ndasiya rice shoma shoma iyi. Haa de watora ipaka mainini wako. Ini makumbo aya mazukuru makumbo apera aya kungoramba ndichafamba famba. Ah, rega ndotora. Uchimboisa bhegi rake munhu musipeya wene chikafu vachi. Alright. Ah, aiwa zvakaoma. Totenda Mwari masvika. Kwanziko. Mama wakangotisiya pamba. Ndabva kuchikoro ndakasvikira ndichinzi mama havapo. Ah. Ndakasvika kuna daddy zvainzi ah mama wako wabuda havapo. Tikati waenda kupanza ah takuona warongedza zvinhu zvavo hapana. Saka tikazombonzwa kuti wakabuda nemota yeumwe murume. Saka hatisi kuziva kuti wari kugara nemurume here kana kuti wari kupi hatichazivi. Because daddy wakazomboedza kufona kumba kwana mama wavo hawana kudairwa foni. Saka hatisi kutoziva kuti mama waripi. Nhai zvaari mashura nhai muzukuru. Ah zvakaoma. Ah, ende mai vako. Vangondisiya gogo. Ah. Ngondisiya ndisina kana chandinacho. Ah, Dai vakandisiya vandiudza kuti ndabuda mwana wangu ndaiziva kuti waendei. Ah. Saka munongoziva kungogara tiri tuna baba sei ndakura kudai hazvizoiti gogo. Ndikati baba vakazoti ah iwe chienda kumusha unogara nagogo wako but ii zvakanga zvakangooma gogo kuti ndiuye. Because baba sitorina kana mari. Ah, aiwa amai vako. Aiwa ndezvaMwari imba inenge isiri yawo yake. But Ah, zvakangooma. vana vamazuva ano. Ii, ende muroora wangu handaimbofunga kuti angadaro uya. Ibwanyoro. Ii. Aya zvakaoma ikura uone chai yakarehwa nevakuru. Yo. Mukadzi uya aishayeiko mwana wangu uya? Mota dziripo, mastendi. Ko hanzi zvadiiko? Eh, amen. Asi inini mama ndakambozviona kuti nditaure zvaisataurika. Pane umwe murume aiuya pamba nemota akunzi akavatakura iye. Asi kuti ndandisangazvitauri because ndopaibva mari yokuti vaindipa kuti enda unozwa kuchikoro. Waitopiwa wavhara muromo. Ko ndaigodini? Ende vana vacho vamazuva ano futi. Ita zvakaoma regai varume vazorova ana amai. Nekuti zvezvi iwe amai vaita madhiri uchiona. Ko dai vanga vazosamuka watanga wodhiri rako. Andaingotiwo gogo unofunga kupuwawo so because vaiti ndisekuru Alright. ihanzvadzi yavo. Saka nokuzobuda kwaita zvinhu zvinhu ndakutofungira kuti pane madhiri ei. Museve ndiende, ndipe museve ndiende, ndafunga kunombaya, ndafunga kunombaya. Eh, ndiende, ndipe museve ndiende, ndafunga kunombaya, ndafunga kunombaya. Ndipe museve ndiende, ndipe museve ndiende, ndafunga kunombaya, ndafunga kunombaya. Zvimwe zvacho baba munozvinyanya, nyanya mai imi muchizvinyanya, nyanya. Zvimwe zvacho tete munozvinyanya, nyanya. Shungurudza vana imi muchizvinyanya, nyanya. Ah, tadzoka uko dai anobika vega. Amai vaunodaro. Eh, Ah, zvakaoma. Ah, iwe tindo hausumedzi pano. Uri kuona munhu wacho uyu? Hapana zvinombozikanwa. Enda kukicheni unoratidzwa nazvo zvekuti uzvigadzira tea yako udye. Unosadzawo zvaunoda kuti udye ipapo mudye. Eh, na Pane bacon here naiko? Kasoro naye anoziva pazviri. Unonovaradza mainini wako. hande hande inokuratidza yangu. Apa musoro iko. Zvakanaka muzukuru wangu. Bacon ndoiwana kupi? Ah, zvaari mashura nhai Mwari wangu. Zvarinenge basa mwana wacho kuchengeta iye. Ah, kubva amene. Pamwe baba wacho anotumira zvaanoziva kuti aidya tuma bacon. Bacon ndoidyira ku. Ede. Sorry, taenda dorisiriro yakuno. Kitchen macho imomo. Ah, alright. Ndinotobika tea zvangu. Kubika chamu wakuda. Alright. Eh. Fridge yedu iri panapa. Alright, ndine basa. Ya. Ndazviona hangu. Mongotarisa zvinhu zvese zvamuri kuda ipapo zvirimo. Alright. Zvirimo mukati. Ndini Batman, make a reggae. Woman wepamushumbi puzanetsa. Ndasiya vachibika vega. Ah, already watogona muzukuru wangu. Ndokungwara ikoko. Ah, nekuti eh plus tovhera kureva usvikire ka. Ya, ndimupfupi. Ah, watogona. Rega tione kuti vanenge vanouya here vari vari pari sei. Chasara kungovaratidza kuzototsvaira semba. Chichichi hai izvo ndochizorora musikana anochita basa auya. Muchibatsirana muchibatsirana. Ya. Ah, ndazorodzwa manje. Ah. Ah, nekuti ini zvaa zvakutondikurira musana. Pamusoro igogo. Aiwa pinda hako muzukuru wangu. Zvaita ka? Aiwa zvaita maita basa takuta. Aiwa unotendeko muzukuru. Aiwa kana ndizvozvo ndiko kuno kumba uko. Aiwa tapaona. Hatindo pano ndo pamba penyu panonzi penyu pano. Kwete kugokwe musha kwamai vako uko aiwa. Kana mamwe madiro unoita zvaunoda. Kukorobha totora chikorobho icho chirape icho. Samvura yako mubhaketi nesefi wonyatsokorobha mumba. TV yomiona inoda kupukutwa zvese ipapo panopukutwa pachipenya penya. Glazi iro ndizvo ndizvo. Mese umo uchipukuta pukuta. Masofa machira pamasofa uchiwacha wacha. Ah, ko ndichaita iko nhai muzukuru? Hapana. Eh, saka haa kuti ndingakuudzire zvipiko munhu abva kutaundi. Asi zvimwe handigone ini gogo. Ndaingoitirwa namama ndisipo. Ah, manje wauya kwaambuya. Gogo vanoticha zvese. Uri mwana musikana iwe. Ukaenda usingazive zvinobuda. Tingodzidzira gogo. Aiwa, anokudzidzisa. Kutsvaira, kudi. Ndambozota zvebacon bacon. Eh, manje kuno unozvigona isusu bacon. Hey. Tinotongodya mazai, chimodho, mo imo oven muya ndomaona matochimbobhekera bhekera. Atete vachatumira vakataura kudaro kuti ndichatumira. Ah, alright. Ah, chete ah, baba Tindo. Kana vane mari zvavo. Aiwa. Vanotumira. Eh, rega tione. Mbuya ini ndakumbosvika kugadheni ngonobata bata. Ah, shuwa enda Ngai muzukuru. ngonosota sota kugadheni. Alright. Aiwa, haisitiri pano. Ah, alright. Saka Tindo haa tikuwirirana ka mahwindo aya. Uyu anga asingambomaclean uyu. Unombopota uchipukuta pukuta mahwindo aya. Maiwe. Hey, mainini ava zvavauya ava. Ah, vanzwira tsitsi nagogo. Ahe, mirai muone. Ah, vanzwira tsitsi chaizvo. Tsitsi. Bomba bomba boy kan akelenda akelenda makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemi monster makandipa lifestyle ndichakunamata ise ndiri mumosque makandibereka makandipa tasking ndichakuchengeta without asking kana nemi monster makandipa lifestyle ndichakunamata ise ndiri mumosque vanondirangana ishe vangandiponda vanotondi Ah, Tindo, rega ndimbonoona zvangu panze apa ndimbosimudza simudza makumbo. Ndikaramba ndogara zvibude ndotozotadza kana kufamba. Alright gogo ga ndimbosara ndimbokorobha korobha mumba menyu mune tsvina. Ah, alright. Mumba macho mune tsvina ndomugona here. Sande jaira zvekukorobha ini. Kuti anzi kuchengetwa. Kuchengetwa chii nani? Ha. Kudzokera kumba kwedu kugara natete wangu vanotsvagira musikana webasa. Chembera anonetsa anoda kudya. Topedza ini. Zvekukorobha zvinazvo izvozvo. Kugara pasi. Ndimbotsvaga WhatsApp yangu ndimbobata mafriends yangu zvangu. Hello? Uri sei? Ah, kwatakaenda kakwagogo ndokwatava kugara. Kumba kwacho kuri jangi. Ndotofunga kumba kwedu ini. Vanenge vakuya. Alright, mira ndozotaura naenda mumagumbezi. Iribo. Aiwa. Aiwa, Tindo apo watombozama watsvaira. Zvakuonekera kuti pane musikana akauyawo. Aiwa zviri nani. Owe musana. Watsvai. Pachipamwe yako. Aiwa pamweni muzukuru wangu. Saka rega ndimboda kubikirai kitchen gogo. Aiwa ndibikire tea. Ah, alright. Munodya zvondo here? Ii haa ndodya. Ndoda rakaibva chete mazino. Ah, alright gogo. Nhai Mwari. Ndozvaidzwa namai vake here izvi? Ona izvi. Mai, oh, kwese uku, dust rega rega. Ah! Aiwa, regai tigoonesana. Inga hapana zvaimboitwa kuHarareko. Mahwindo andambomuudza. Eh. Ha, mamhorodza ndingakuona napo. Chikorobho changosiiwa ipapo. Ah, mwana uyu. Sure. Oh, kana kuti TV ndoda haina kana kana chaimboitwa. Eh. Ndamira geto. Ah, tichadzidzisana zvedu. Ah, aiwa nguva iripo.